Panguva inoi chaos yemunyika yeMozambique yava critical. Vakuonekwa kuti kunyange nemapurisa acho pamwechete nevakomana masoja vakuteka part in the unrest, vakuteka part mumaprotests zvashamisa vanhu. Zviri panguva inoi vana Filipenyusi pamwechete naDaniel Chapo vakumbofunga kaviri kuti vopfeka mabhegi here kana kuti vomboramba vakaruma mazino. Sanapinda mashoko anomuda nyogwa panapa, todobva subscribe, like, turn on the bell icon. Zvamuri kuona ayo mavideos nemapictures amuri kuona muchiona kuti aiwa nemamwe masoja muri kutoona ari kutobetsera mavictims achitovarapa achitovapa medicine. Toona kuti pahendo yeZim yabudanira chiti even the police have joined civilians. Now they are entering warehouses and looting. So the police have realized that they are being used for other purposes. A Mozambican based in Maputo told ZimEye after sharing these videos. The clips could not be independently verified. Even police yajoina vanhu navo vava kupinda mumawarehouse vachiluta, saka polisi yatozoona kuti iri kushandiswa. Ndo mashoko anobuda achiexposa nakomana vepaZimEye. Aiwa vataura masoko ekuchiti panyika yeMozambique aiwa panguva inoi vachiona kuti mapurisa azonyatsokurealiza kuti aiwa apa tongoitiswa zvedu nevakomana naDaniel Chapo, but tikatarisa economy aiwa crisis yacho yazonyanyisa. Tikaona kunyange nevanhu vasiri kushanda even mugovernment panguva inoi, since you know economy iri interrelated, interdependent, they cannot live vachiona maprotest akade achiitika vanhu vachimisa kuenda kumabasa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa nechaos amuri kuona kuti aiwa yazosvika palevel yekuti even international observers anyatso kuona kuti aiwa there's action needed to be taken, kana kuti action yakuda kuiswa in place. Tudze mafungiro enyu, pinda comment section medu, musaona subscribe, like, turn on the bell icon.